Aiwa tadzoka zvakare pano pachibanda media nepaSaint TV kuti tinge tiri tinokupai update yezviri kuitika kuno kuWesley muguta reHarare. Zita rangu riri pachitupa nichinzi Uncle Saint Chigotomba mana mai venyu. Ndakanzi naBaba Chirenje, Professor Chirenje vakabva vandipa title yekunzi Doctor. Vachazotsanangura futi kuti udokta hwangu uri papi. Handingabayiwe nevarwere vachiuya kuti vange vari vanorapwa. Asi zvisinei, kana uri kutoona kekutanga usati wasubscribe, don't forget to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, or rather pages, Chibanda Media and also paSaint TV. Ndichitoti murisei kwese kwamuri. Aiwa ndofunga muri ngoona nemufaro wedu kuti tiri kufara zvakanyanya. So nhasi tatsikwa nevakuru, handiti tatsikwa nevakuru vandichada kuti tinge tiri tinotaura navo, asi regai nditange ndasweresa Baba Chirenje. Baba Chirenje, maswera sei? Dok, ndakachengetwa naShe. Ndiri kufara. Ndatsikwa neprovince, kana tiri kwedu tinoti province. Kutekwa. Varume vakuru nevakadzi vakuru. Chokwadi. Tinovachingamidza zvizhinji. Aiwa tinotenda. Vatitsika munguva yakafanira. Kutsikwa zvisingarwadzi. Aiwa zvirwadzi. Aiwa tinotenda. Right. Baba. Se makasimba here. Tinoripo makasimba. Tiri nani. Aiwa tinotenda. Makasimba here mama. Tiripo makadiwa. Aiwa tiri nani. Chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti tiri kutaurawo nani uye munobva kupi muchiita nezvei? Vazhinji I think vanondiziva vanongoziva kuti Solar Pro. Alright. Asi zita rangu ndinoitwa Ivan Basa. Alright. Isusu tisu vemagetsi vacho. Alright. Ukangoona magetsi waona inini. Alright. Alright. Company ndo imwe chete. Solar Pro. Solar Pro Contractors and Electricals. Aiwa tinotenda. Mama, nhasi mauya zvakamira sei? Alright. Ini ndinoitwa Mai Pasi. Tabva kuSolar Pro Contractors and Electricals. Tauya taona kuti pana pari chiitiko chinofadza. Taona kuti zvakakodzera ende zvakanaka kuti tiuye tigotsigira. Tibatirane nevamwe tichipemberera mufaro una Mr. Chirenje naMai kuti nyakanyaka yavanga vari yakuchipera. Saka taona zvakanaka kuti tiuye tinotsigira chiitiko chakanaka kudai ichi. Aiwa, tinotenda. Ndofunga muri kungozvinzwira. Ndoziva kuti vazhinji vakutomhanya mucomment section kunyora kuti zvoni asi magetsi atouya here apa. Baba Chirenje imimo pamavaona vachisvika vasati vataura zvavari kuda kunge vari vanoita. Muri kunzwawo sei pakuti musha unoyo wanga usingashanyi? Ndo chokwadi inini nemi for makore 3 atazivana tichiuya panapa. Hatina kumbounganirwa sezvizvi. Pandabuda mudanga rangu ndichiona dzimotikari dzakapaka kudai, ndarohwa nehana. Ndavhunduka, ndatya. But ndabva ndaona futi kuchibuda vakapfeka matisheti eyero amuri kuona. Ndaita yokuverenga. Ndiri kure ndichipesana navo. Ndichipesana navo ndipesane navo ndaverenge. Ndoendaenda panenge pamusoro apo, ndadzoka ndaona vamira pano. Ndanzwa kutya. Asi ndafara kuti wakaona musha wakutsikwa nevaenzi woziva kuti zvaendwa. Magariro atakaita panapa taisangana nevashomana navayozotoona. Asi wakaona dzakumira kudai. Aiwa. Kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Pasi ndo pane vanhu. Ndo patiri. Ndo pamunogara imi. Ana sekuru venyika. Ndo saka takanzi ana sekuru venyika kwete vekudenga. Kudenga kuna Mwari wega. Tinotenda. Alright. Se regai ndichidana nezita recampani. Solar Pro. Handiti. Bosi toda kuti ripinde mumusoro yevanhu vazive kuti no seSolar Pro nhasi mauya makagadzirei Baba naMai Chirenje? Zvataita nhasi toda kuvarova skuna. Alright. Toda kuvarova iri skuna chaiyo. Taona zvakanaka nekuti muvakadzirani vedu. Isusu ofisi yedu iri muno muWesley. Saka pataiita mafollow up enyaya dzavo tichidziteerera taona kuti muvakidzani wedu haangagari amuri imaka. Isusu magetsi achigadzirwa pasira. Saka zvatavafungira
tine surprise yavo yatira kuvarovera haisisiri surprise ndo takukuudza tinenge tichakuisirai system 3.5 kV solar system 24 volt ichange ichikwanisa kukusumudzirai lighting yemba yese entertainment nefridge 1 ya saka pamagetsi no worry Hey. I cannot cry before the cameras because these people, they will also cry with me. But the truth of the matter is, I never thought, I've never expected that in my life. One of these good days I will have solar at my house. Ish. Thank you. Unombosvika pakupera munozwa kuti ndanga ndogara nchiudza vanhu kuti kutenda I feel like kune mashoko mashomo because munhu akakupa plate yesadza unongo thank you, ukapiwa kape mvura thank you, ukapiwa masola thank you, but ini ndinotenda kuti kuna Mwari kudenga, Mwari ndiye anoropafadza kambani yenyu dai Mwari vaiitira zvakanaka. Dzokoro dzaizita zvakare Solar Pro Contractors and Electricals. Dakuri tauro inini futi dzokoro dzai Solar Pro Contractors and Electricals. Solar Pro Contractors and Electricals. Ndizvozvo chaizvo. Musha wemagetsi. Aiyo. Ava vanhu vanopedza masports. Vanopedza masports. Toda kuti ndizivise kune vanenge vachitozoda. Ivo ava vakanditi ango isusu hatisi kuda kumaketa. Aizvozvo vakandisimbisa zvikanzi toda kuitirawo mudharo taifanira takamuitira something kumashure but muvakidzani wedu toda kuvaitira something. Saka semuvakidzani aiwa musataure zvekuti ndikati aiwa isu hatizogone manje kurega kutaura nekufarisa zvonzi nyarira zita rangu ini ndiri kufara plus zvatinozoita manje kaisusu ana professor tinokoka musha wese kuti uyemone zviri pano pavanopedza kungozviita takutodenzera kuti uyemone zviri kuno saka ivo zvavo vachanyarara isi tichangotaura kuti uyemone zviri kuno kozvaitwa naniko naSolar Pro Contractors and Electrical. Ivo vakanyarara isi tichitaura rabasa redu ivo ngavanyarare zvavo chokwadi. Kana bishop vashamisika vatarisa kuti vakada kubuda misodzi vanga vasina kutozvitarisira and handifunga kuti kwavo futi vane magetsi. Bishop magetsi zvakamira sei vanofanira kutoti vachingobva panapa vanofanira kutaura nevarume ava naamai avo ivava ndo vaite number 2 kubva panapa aiwa tinotenda. Chibanda uya kuno kushamwari yangu Chibanda handigone kumusiya nekuti munzendo hanzi vaviri vangafamba sei vasina kuona masola awa kwako hakuna masola ndati rega ndibve ndakudana panapa toda kuti upromotewo kampani iyi uite wekutanga kutenga masola uku handichiti kubva pavhidhiyo rinoiri tichataura behind the camera. Ayo but tanga wapromisa kuti uchatora masola kwa aimwani muziwa takataura kuti aiwa isa promise aiwa chief ngunjenga ngoti gaga chief kutenga ndikutenga vari kuzviziva angu ndakakuti kuti right imwe client yenyu iyi number 2 kutobva panapa ada kutonoitirwa pamba pake masola kutenga vamwe vangazota kochibanda zvakuita sei chibanda ari kutenga Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Aiwa thank you so much nekusupport. Saka mati mundeedze pakamera Ndati zvizika wazvinzwa lead by example. Aiwa tinotenda pavanouya kuzoisa masola kwako ndine ndiri behind the camera ndichitaura nhasi tiri pachibanda imi muri mapresenter kam ndara presenter aiwa tinotenda thank you so much. Aiwa toda kutenda chose nekubasa renyu. Tichida kungobvunzawo ndakutongobvunzawo for the sake yevamwe vanotanga kubvunza mibvunzo yandozotadza kupindura kwangunzi angu saka masola avo zvakamira sei, ofisi yavo iri papi, tinogona kusangana nawo sei? Alright, zvazvinoita tange taura pane ofisi ofisi yedu iri muno muWestleigh muno 1/7 Street
next nepanonzi pagazebhu pakawash pane kawash apo kungosvika pagazebhu chete ukangoti pemasola ndepapi hapana asingapazivi. I think ndo madirections ari easy. Kana tichiti 1/7 yacho iri papi unenge uchibva nepane Warren Park roundabout apo uchipinda muWestleigh ndo first left 10 yakanzi 1/7 street. Ukadzika nayo kwainonoperera kuend unoona pakanonzi pagazebhu pane car wash then vanokuratidza is opposite gazebhu. Alright. Phone numbers chida. Phone number munotibata pane 0774 21 333 6. Alright. Todzokorodza zvakare 0774 21 333 6. Aiwa, tinotenda. So number ndodzataisa pa screen idzo. Zvina kunaka kuti nguva inoyi nguva yekupera kwegore musha wako unge usina magetsi. Ngatizamei. Murima muChristmas muno. Christmas inongoda magetsi akati wow. Kutangirwa nachirenje. Aiwa, ufane uzosarira pazvirongwa zvachona zvese. Mama regai tidzoke kwamuri mungotaura shoko renyu rekupedzisira ramungada kusiyira mhuri yeZimbabwe tichitarisa kuti dambudziko rakanga rari vachirenje kune madzimai kunze uko vanosanganikwawo nematambudziko nedzimhuri dzavo mukadawo wapawo shoko rekuti kudii? Okay, maita basa. Ini shoko randinaro nderekuti harisi kumadzimai chete. Riri kune mumwe nemumwe wedu munyika yedu yeZimbabwe. Takatarisa nyaya baba chirenje inyaya inobata zvikuru ende uri mumwe munhu unoita give up, unoita throw in the towel. But I think mashoko andokwanisa kusiya ndeyekuti let's not lose hope. Mwari vagara vane chinangwa chakanaka pamusoro peupenyu hwedu. Kuna Jeremiah 11:29 anotaura ndine mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwako. Saka regai tirambe tichizvirangarira izvozvo kuti Mwari havana kumbobvira vakagadzirira zvakashata pamusoro peupenyu hwedu. Of course, yes, tinogona kusangana nezvinogona kutikwadza nekutirwadzisa. Asi at the end, Mwari ane mufungo wakanaka. Saka ngatirambe takatsumirira, ngatirambe takashingirira. Zvakangofanira even mubusiness chaimo. Unogona kusangana nezvinenge zvirikudzosera mumashure, economy yakaoma, unogona kushaya maclients. This is to everyone are in business, an entrepreneur, whoever it is. Ngatirambe takashingirira, ngatirambe takabatirira pamupendero wegamendi raMwari. Vanotiitira zvakanaka, pakupera kwazvo tinoramba tichiimba kuti Mwari makanaka. Mashoko makuru ndoiziva kuti makutoombera maoko kucomment section ikoko Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Shoko renyu guru rekupedzisira sei? Chekutanga ndinoda kutenda mhuri yese yeZimbabwe, munhu wese akabatsira. I think jeni yanga isina kumira zvakanaka. Saka ndinoda kuappreciate kuti semaZimbabweans tinenge takaunderstanda chinhu chinonzi kubatana zvakanaka. Kana mumwe apinda mudambudziko zvirambe zvichienderera mberi. Even kune vamwe vandoshandidzana navo maservice providers. I think vakasunungukawo kuti vaono kana vachikwanisa nepavanogona tirambe tichiongovabatsira. Imba iyi yaane nguva isati yagarwa, saka ine a lot of work inoda kuitwa. Saka tikangobatsirana ndozodawo kutenda Saint TV nechibanda media yaita kuti tive pano nhasi yatisanganisa nababa namai chirenje. Aiwa, ndotenda. Aiwa, tinonzwa kutenda zvizhinji, tichinzwa mashoko akanaka kubva kwamuri. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. VeSolar Pro, anditi? Solar Pro. Shoko renyu guru rekuvhara rushando runo? I belong to Solar Pro. Alright. Ndokwamukwenyu iko. My house is lightened by Solar Pro. Tinotenda. Everything is done by Solar Pro. We thank God. Welcome Solar Pro. Thank you so much. Thank you mhuri yeZimbabwe. Zvinhu zvaitika izvi zvaitirwa imi. Asi imiwo itirwaiwo kwamunogara kumasuwo enyu. Kuti chitipambire nyika yese pasawana anosara. No stone left behind. Yes. And no stone left unturned. Yes. Aiwa, tinotenda Mwari. Aiwa, ndofunga murungoona mufaro uri panapa. Isusu tinonzwa kufara zvakanyanya nekunzwawo kuti saka basa riri kubatwa panapa rakakura. Kana tichiona makambani mahombe kudai izvi vana Solar Pro vachiuya ivo pachavo
vatungamiriri vekambani vachiti aiwa toda kusvika panzvimbo zvinoreva kuti basa riri kuitwa panapa harisi basa remunhu. Ndinoona vamwe vanhu vanopesa vakuti zvanango seindi zvana Chibanda Media. Aiwa isusu tingori vatumwa vari kutumwa nemi. Basa riri panapa ibasa renyu harisi basa redu, ibasa redu tese seZimbabwe. Ndinogara kutaura ndichiti dambudziko chairo kana richinge rawira umwe wedu semuZimbabwe, idambudziko rinenge ratowira tese semaZimbabweans. So tinofanira kuti tinge tinowana chatinoita pakumira nehama. Zita rangu riri pachitupa ndichinzi Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu. Mwana ubva abatikana kuti iwewe ungaita hanzvadzi yamai venyu. Kumba kwana mai venyu kune gotwe, ndini gotwe rachona. Gotwe unogona kutoribereka, gotwe rekumba kwana mama unogona kutoribereka. Rine handsome. Ndizvozvo. Tinotenda Mwari. For now tichiti it's much love and God bless you all. Alright, ndanga ndacharika anditi Chief Chibanda, anditi Chief Chibanda tiri kufamba nawo, munogona musiri kuvaona panapa, but kuita kwese uku ibasa remaoko awo. Ndichida kuti a big shout out to Manas Chibanda, mwana wekwa Chibanda, Chief Chibanda, Chief Mambo zvisinei achibva panapa mupe mafomu emasola kuti abva afila aratidza kuti akomita. Chiti much love and God bless you all.